Madoka chere madoka chere mabuja, tauya kamuno dzanyasi nhau zuwaro china mwedzi waGumiguru. Mazuwa tiri kuerenga asvika mazana manana makumi nomwe, 477 pachirungu. Ayo Jobho Sikara agara mujere akandopfikiwa pakati achinyangariwa. Titandirei kwedu uno kwaMutoko. Wamunangarwa kwai wari kuwaka chikoro chawakatenza zita rawo Emerson Dambudzo Munangarwa High School. Muno hamaita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Ipapo wagotobudika hurumende iri kureketa kuti aiwa zvese zvekuwakisa zvinoda kuwakiwa ipapo kuti wakone kuwaka dzimba dzokufundirapo kare ino dzimba dzohwara iri dzipo kwaino matoireti zvese zvaapa nzvimbo. Heno kuti sei wasiri kuwakawo matoireti ochimanji manji kama anoita kuti zvinhu zvitekaire zvezvino. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichipera sei. Papa tikaringa zvimwe zviri munhau dzanyasi. Nelson Chamisa anga ari kunzvimboyo Midlands nyasi ari kureketa nevanhu vobato rachena chiwanyepa nokunyepana nawo pane zvinhu zvavari kureketa. Ipapa wagotoimbisana kutoti aiwa kuti pfamai hurumende yenyu iri kupinda makuno kuno yano. Mwari ndo wari kuziva pavari kuita napo. Wakamuimbisa sekureketa kwache kuti akaimbisiwa kutoti aiwa zvinhu zvache zvichatekaira zvisvino. Kaya tigoramba takaringa ipapo kuti zvinopera sei. Kuno tsamba yanyoriwa nomumwe anonzi Sengezo Shabangu akambenge ari kubatura Rusi ya Matibenga akagoreketa iye kutoti kwai ndini munhu ari kuita mabharani mukuru mubato ro CCC. Saka ndiri kudzinga vanhu wese vari maMP kubato ro CCC kubulawayo. Kwai vanosvika 15 chaiwo pokare ino makanzura anoita 11 vaita vaburitsa. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Asi vobato ro CCC vagoreketa vakati aiwa munhu uyu ngweduba tinomuziva baisu. Ipapa pokare chaita kunakidza fazi yabva yaita kuvhunduka katurikwa paandoisiwa tsamba iyoyo payabudika padande mutande vaumhanyira kuti aiwa tiri kumuziva baiwu munhu uyu tiri kumuziva bangweduba. Pari baakubvunzaikamu ko mazovhundukei ipapa pachena chena pakadani. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa hedu. Ziyambi ziyambi agoreketa iye kutoti nozuro akahwadziwa fani nokuramba kupinda mudare paramende kwakaitiwa nobato ro CCC paipawa munangarwa mureketo wosona. Agotoreketa iye kutoti tichatsvaka kutoti toita sei pamutemo unoringana zvokupuwa mari kumapato omatongerwo enyika Political Party Funding Act pachirungu. Agoti iye tautotsvaka kuti toita sei kuti tiwapaniche kuti wakarekerei kuuya kusona. Apa zvino manji mutemo uyo paribe kana chibodzi chinoreketa nezveizvozvo. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba hedu takaringa. Apawo vamwe vashanu vobato ro CCC vanobva kwamakoni yodzasi makoni south pachirungu vari kusanganisira mumiriri mudare reparamende womakoni central vabodzipona umwe wokanzura kunzvimbo ikweyo wakasungiwa wakatoisiwa kwarusape kureketa kuno kwaivazvo mhirizhonga yematongerwo enyika. Heno kuti yakaitiwa rini kana kuti papi zviri pekubudika ipapa. Magweta anoita kodzero dzevanhu atoita kuti achitsoka ndibereka achitiza kuenda ikweyo kuti waringe kuti woita sei. Heno ticharamba tichiringa kuti zvinobudika zvakaita sei. Pawachapuwa bheropo tinenge tichizokunyepa yekuti ndo zvaitika. Mumwe aitsigira waChamisa pasarudzo dzakabudika dzii ari mumwe wevanhu vanoziva nezvomamiriro opfumi zvakanyanya Gift Muganu. Kwaiadzingiwa kamukubhodhi rozimtred. Kwai Frederick Shava andoti aiwa imimi vakuru zvakwana zvamakaita nesu tichakudai baino garirai kure ikweyo mureke kuuya ino. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Ipapa zvatinogaroreketa zviya kuti wese wozanupiefu paribe anenge achifanira kusenzesa nzero dzache. Munhu wese anenge andofanira kusenzesa dzovakuru dziri kundoti iwo vakuru basi pakaita kuoma chaiko. Kaitiringe zviripo zvimwe. Nyasi kwaburika kuti kwaiita bhazi
Robless it up. Rengeri kuenda kuzambuko Robert Bridge. Raita tsaona. Tiripo kunyepiwa manje kuti pazoita vanhu vangani wapfa kana kudini. Asi wazhinji wanzo wakuwara ipapo. Tikuti dai wapora nokuchimbidza chaiko. Guta reHarare kureketa kuno rikuita kunge rakaita kugariwa matunduru. No kutambisiwa nhamo chaiko. Kureketa kuno wakuro guta ro wari mwakanzura wakabva kupinda makuno kuno yano. Wari kuita kupaza muri kanzero kuti woita sei nokutoti guta rim ragonyimiwa mari. Iripe kuburika mari yaifanira kuburika nonguva kuti iende kotenga mishonga yekuchenesa mvura. Kureketa kuno. Guta rese ribe mvura apa pakaita kunyangariwa. Izvezvi unotonyatsoona kutoti paribe chizvino. Rekai tione kuti zvinombopera sei ipapa. Chiwere chekorera chaachaita kusimukirawo pokare chaakutoita kuita manhede chaiwo kuita kupura nyemba nomusana chakagara zvacho munyika. Ha, unobva waita kuzvisaya vakomana. Vanhu ava vadai vari vamweka waimbwa tsitsi. Kuno vanenge vari kutoitirawo zvomatonge wenyika kutoti tikaurise kaaiwo wari kubva kupinda wavo. Tibva taratidza nyika yese kuti wari kuziva bai zvavari kuita. Yeno mabi yangu ticharamba takaringa hedu kuti zvinombopera zvakaita sei. Magwita anoita kodzero dzovanhu Zimbabwe Lawyers for Human Rights nyasi yatakanura mumwe mudzimai ano makore makumi matatu nosere 38 pachirungu anonzi Rudo Rwashe Shumba wokukadoma kuti areke kuendesiwa kudare dzimhosva. Anga anzi kwai agotuka wamunangarwa panyahwa asi unobva wazvisaya. Mutemo wokunzi kutuka wamunangarwa kana mutungamiri wenyika wakasopera kare kare mugore 2013 chairo unobva wasaya kuti sei izvezvi zvichinoramba zvakadare. Asi wamunangarwa ndipo wanenge wari bhizi chaipo kumanikidza kuti wamiriro daro paramende vanofanira kuita zvokudini nokudini. Uyi kureketa izvozvo mitemo yakadandi izvozvo idi zvakaita kuoma chaiko. Hurumende yagureketa yekutoti ida kutoedza kuisa kamutemo kochimbichimbi kestatutory instrument pachirungu kuti imanikidze wanhu wese kuti vayabatsire mukuchenesa nharaunda. Rekai tigoringa kuona kuti zvinomboita sei ipapa. Tinenge tichizokunyepai pazvinenge zvichiitika. Kwaburika ikoko kutoti ndege yomamiriyoni makumi mashanu nomairi 52 miriyoni yedhoras pachirungu yawa inosenzesiwa navamunangarwa kwai yanyoresiwa manji iri pasipo Air Zimbabwe. Hwi kunyoresiwa iri pasipo Air Force zvinoitiwa kuno dzimwe nyika. Ipapa vagotoreketa vakatoti kureke kunyoresiwa kwayaita yapuwa nhamba inoti ZAZM. Rikaiti goringa kuti zvinenge zvichimbopitikaira sei asi ndo yavanenge vari kusenzesa nguva zhinji. Vanoita zvomari yokunze kwenyika nyasi mari yehurumende yenge iripo pazviuru zvishanu nemazana mashanu ano makumi mapfumbamwe noribodzi 5591 for $1 pachirungu. Apa wakagoti tapa miriyoni ribodzi nozviuru mazana mairi 1.2 miriyoni pachirungu. Apa asi wari kutengesa panze manje kwaizvezvo wari kutengesa airtime wachinjawo waakusenzesa reti yavo yakati pamusoro iri kuita zviuru zvitanhatu nomazana mashanu 6500. Vamwewo vari kuita kana ukada kutenga madhora wobva wanzi zviuru zvinomwe nomazana mashanu apawo mari yavo ma50 iwaya achadiwa ba vanhu vari kuyaramba kuyarambitsa chaiko. Unobva waita kusaya kuti hei chii chichaitika chaiko pakaita kunyangariwa. Chasara kundoti ukandopuwa wobva waendesa kubhengi ukandopuwa wobva waendesa kubhengi ukandopuwa wobva waendesa kubhengi nokuti pakaita kunyangariwa. Rekai tinenge dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kureketa kuno mamiriro anoita zvinhu aita kunyangariwa. Kukwira kuri kuita zvinhu izvezvi zvinonyaya yekukwira kwaita peturu nodhiziri makuno kuno yano mwedzi miri yapfuura iyi. Chimirai muone ipapa kuti njodo njodo inenge yakaita sei. Heno mabi yangu rekai tigoramba takaringa zvedu kuona. Kwaiwa goni izvezvi zvikureketa kuno vanhu vaakutambira mari yokunze mari yokuamerica kana yokueurope kana yobritain ndo vanhu vaakutotambira mari inotenga muSouth Africa zvaita kunyangariwa. Air Tanzania iri kufara izvezvi ndo yaita kambani yondege yokutanda muAfrica kutenga ndege yerudzi roboeing 7379 max. Tikuramba tichivatenda tichiti makorokoto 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 wabiedu. Kwai kuno vabvana vanoita makumi mapfumbamwe chaiwo
kukinya wari kuhwara nechirwere chiri kuzikana pakuti chii kwai wari kukona kumira kana kudini unobva waita kusaya kuti hei chii chari kuitika heno penu wari kuda kunamatiwa tikaitigoringa kuti zvinopera zvakaita sei tinenge tichizokunyepai apa hurumende yeivory coast kwai yagonzi iyo yakatadza kuchengetedza kodzero dzovanhu payakabvumira nyaya yokutaiwa komanyara anovhiringidza nharaunda yotrafic gura tikaitigoona kuti zvinopera sei tikuimba kuti wachabhadhara mari tsvinu tsvinu kubhadhara vanhu vakakuwadziwawo ipapa mumwewo anoita zvemapato anopikisa patrick hermany kunyika yose shells kwai agonzi apuwa mhosva yeuroyi muafrica makaoma rekai tigoona kuti ichapera yakaita sei iyoyi uroyi hwacho hwakaita sei kana kuti akazviita sei kana kuti wakahuboyepi unobva wazvisaya tinenge tichikunyepaipo zvinenge zvichiitika kuamerica anonzi kevin mcarthy kwai abisiwa somureketeri kana kuti somukuru wodarirawo ropasi rekai tigoringa kuti zvinenge zvichipera sei apawo nyika yomorocco nyika yospain pabodzibono portugal kwaindiwo dzanzi dzichagoita mutambo wopasi rese wobhora world cup ya2030 kaitigoringa kuti vanenge vachizviita sei ndo kane kariko kutanda kuti mutambo uyu utambirwe munyika dziri munzvimbo nhatu dzakasiyana tikuramba tichizvitenda asi kwai ipapa mutambo wokutanda unenge uchitambirwa kuuruguay argentina noparaguay ndo kunenge kuchiitiwa imwe yacho kuti zviite zvisvinu rekaitione kuti zvinopopera sei nozuro rekai kuzvireketa kuka kuitira kuti bp reke kugoramba iri mumunhu asi chikwata chomanchester united aiwa chakachestiwa idi nogalatasaray zvakaita kuhwadza asi tiri papo zvedu rekaiti gumire pano irisu ndini wenyu mhanduwewo nhau.